Kerera izimtaura na sabu. Witness, witness. Ule amazani. Mume. Mkazi. Mkazi. Asinya asinya. Basi ndio kana. Na yeye mwenyewe tena. Ngalitaure sabu kinzwe. Nyarara ikinzwe. Inde to sabu kumagudo kuchikore J. Nyaya iko ndeyekuti muvhileji medu kuri kuwakumba kwamaitite takangodedzwo kwawanikwa kuine banda pamusuwo pemba yavanorara papa nemubanda nombiya yakanyorwa zita ravo amai avo. Saka tiri kutobvunzwa kuti ko nyaya yekoindava zvingave zviko saka vakuraiwa inini suspect yangu ndinayo ari mukwasha wavo vari panapa vane zvavakaonawo zvavakaitirana mumashure ufunga kwanisa kuzvijekesa kutsanangurawo vari amai chiteve kuti umbowo vari kuti mukwasha wavo vanenge akaisa bandairi huri papi kuzakona kujekesa muno mudai. Mwanasikana wangu akaroorwa nomukwasha wangu, saka vaingogara vachinetsana kubva kumashure. Vane vana vaviri, saka nyaya yakanyanyonetsa. Gore rakapera vakanetsana. Mukwasha wangu ndokurova mwana wangu ndokumukwadza gumi, mwana wangu ndokauya ndobva zvanzi ndobva tati vagare pamba. Mwana vakazorekerana pavadzokerana kumba kwavo ndobva vanetsana. Mwana mbva atizira kumba kwatete. Mukwasha ndobva ashedzwa kumba kwatete, haana kukwanisa kuenda. Akangokwanisa kusenda mameseji ekushauda ndobva azodzoka kubva akusenda kumameseji kufoni kwangu. Tete ndobva wati amai guru mwana uya akuya kumba, ndobva ndati ndauya. Saka mwana auya kumba, mukwasha wangu akazouya kumba aiuya nehweseri inini ndisipo. Asi musi waakazonya kuuya ndichimuona inini akauya, ini ndaendawo kumba kweshamwari yangu notsvaga mari. Mukwasha akanditeera aine demo nekarotondowo. Mwana bva andifonera kuti mama muri pamba pavanhu here, murume wangu akuteera aine demo nekarotoni. Ndakati ndiripo. Saka zvisinei zvinotora 30 minutes mukwasha wangu ndobva asvika zveshuwa akasvikombira kunze kwechivanze. Ndobva angostika akamira, ndobva anditi makadii, ndobva ndati ndiri right. Ndobva aita 30 minutes akamira, ndobva azobva zvake mbaenda. Ndobva ndaturira hanzvadzi dzangu nyaya, ndobva wagadzirisa mwana wangu bva wadzokerana nomurume. Gore irori inori muna Machi muno vakanetsana zvakare. Akati makadii akaita sei? Akamira. Yari mukwasha? Akamira. Kana akasvika pamba pangu anosvika kuti svikeo ndikuda amai chiteve varipo here pano. Ari mukwasha wangu achitsanangura kana achisvika pamba. Kana anetsana nomudzimai wake. Zvadaro anetsana nomwana wangu. Mwana wangu akauya pamba, ndakanga ndisipo ndaenda kumaricho. Ndadzoka manheru ndakaona mwana wangu aripo pamba. Akati amai ndakundika nomusha. Ndatuita zvinhu ndauya. Ndakati watuita seiko zvinhu ndisipo usina kutanga wanditaurira. Chienda kuti unoona village head kana kuti sadombo wako. Akati zvakanaka imama, asi ndogonombomutsanaangurirai mafambiro angaita. Ndakanetsana nomurume manheru. Murume wangu akataura mashoko kuti anogona kundiuraya. Saka ndaona zvakandiremera. Amweni wangu wanditarisa mumba mavo muspeya ndomandarara mudhainingi. Asi angaida kurwisa kupinda mumba mupi nhai imomo haakukwanisa zvake kuzopinda. Saka kuseni vandiri ndemutsanangura nyaya kuna amai venyu, ndawana murume wangu achibvisa hembe achikanda pasi. Saka ndazongotora hembe dzangu, amweni wangu wandibisai hembe pai mudhainingi, ndasiya ndazvisa mudhainingi, ndatora vanengina vangu. Pandadzokera ndawana imba yangu yandinodikira panyimwa ichitokutidziriswa moto naamweni wangu achibika. Ndobva ndatora zvinhu zvangu, ndobva wanditi amai vimbai ndatora kunze kwechivanhu. Dzokai mutore chisukiso chenyu nekapu zviri padara. Mutore chizamba chenyu chakatsemuka mutakure mukazoti kana maenda kuva kwenyu mofunga zvinhu zvamasiya pani. Ndobva ndati ahora ndichaenda kunotsanangura Sadombo. Zveshuwa akaenda mbasha Sadombo bva atsanangura Sadombo mukadzi waSadombo. Ndobva auya mukadzi Sadombo akabva azondifonera ari manheru. Ndobva auya kumba mangwana makuseni nomukwasha wangu. Ndobva ndavati pindaiwo mumba, ndobva wapinda mumba. Ndobva watsanangurirana nyaya. Saka mukwasha airamba
mwana wangu mukomana mukuru akazoti nyaya yatigona kuisana ngura kana mpuwacho achiramba pano panotodana atete saka nyaya inofana kutongerwa kumba kwenyu kana kumba kwasadombo saka ibvai pano mirese muende mukusosangana musi wa 15 April ndendanotorawo hama dzangu kuti darweni mutsanangura nyaya saka musi wemandosvondo rakapera ndakabva ndaenda kunhamu kwashaya banguru wangu ndiri ikoko vana vakandisira komi bheki zvandafona ndabva zvanzi baba vimbai vaya kutora vana ndakati ho vapei foni ndobva vapiwa foni saka ndakati halo ndiana ndikutaura naye ndochinzi muri kundibvunza ndindima foni here bvunzai vana venyu ndowamafonera ndakati aiwa ndachiti mwana wangu achine foni handauziva kuti ndimane foni ndanzwa kuti mwana kutora mwana madii mamira ndauya ndozokupai vana nembatya dzavo ndiripo akati asi mukundibvunza izvozvo ndakarara nemi here kuti ndizvare vana ivavo asi handizi babavo vana ivavo here saka pamba nehanzvadzi yangu ndobva tondiambuya kata ifoni kwacho hana kodzere kutsanangura mazwi yako yari kutsanangurira ndobva ndatokata foni saka zvakaitika pakati apa pokuti ndakata foni pane mwana wangu musikana aripo mashoko yaakatsanangura anogona kuyatsanangurawo akanga ari pepapo saka hanzi akazotukirira ini ndasati ndauya vana ndizosvika vakanditsanangurira ndi mama vatitsanangurira mukwacho wenyu panapa anga achishaudha tazodzoseranawo mashoko sezvo anga achitukirira yani imiri asi vana tamupa mbatya hatina kuita sei kumupa saka hapana kuita mazuva pakuita zvinenge 3 days ndopandakamuka kuseni kumafoni tida kubuda panze ndabva ndaona pamusoro pangu pakaiswa banda nembiya nechibhirina chachakamonerwa shinda tsvuku mukati membiya mama kanyorwa zita rangu nesenemu yangu saka hakuna mumwe andakafungidzira kuti ndianga ndiitire zvinhu izvi kunze kwomukwasha wangu nemashoko yakanga asiyatsanangura vana vangu kuti nini ndinoona ropa maziso handitye kuuraya munhu ndakauraya vanhu vakawanda ndatenda mama Unaembe rakashamwa. Unaembe iwe. Ndinopokana nazvo niye kuti adzimai vangu ndakanetsana navo ari manheru ndanetsana navo ari manheru nenyaya yekuvhara dhoo vakataura mashoko ekuti ndaigona kukwanisa kuvarova asi ndakati ini handikwanisi kurovai indinyorara nangu nevei ndozotaura mangwana kwachena ndofunga mangwana kwachena vakamutsa mwini wavo vakati mutsai bavimbaita kurongedza zvinhu zvangu takuenda ndinofunga kuti ndakavavhurira dhoo panguva idzodzo ndavavhurira dhoo vakarongedza zvinhu zvavo vakaita asi kuenda kwavakaita kuti nozonazondikechifaita vaenda kudaro tikateerana sadombo vakataura kuti anyenya handikwanise kunge tichitaura pano asi mushure mekunge vasiya nhamba sadombo afona ikoko ndinofunga kuti vakataura kuti munozoteera musi wa 15 April vachitaura nyaya iyoyo saka iko zvino zvitakamirira 15 April kuti nyaya igadziriswe itaurwe hanzvadzi yangu yakazove nemwana ane 12 ndine mwana wangu diki ane 12 saka hanzvadzi yangu yakati zvonizvo handinotora make inotamba nemumwe mwana ane 12 ikati hanzvadzi zvakanaka asi kuti ndive ndichienda ndega ndizvirati zvandinoona makore ese handikwanisi kunge ndichienda ndega handinotora make ndofunga takaenda tikasvika tikagara pasi tikamhoresa vanhu tikabvunza kuti ko ambuya vimbai varipo here tikanzi ambuya vimbai havapo vakaenda kwamureva tikati vangadzoke rini hanzi tinasozoke vanodzoka rini tikati nanzvadzi vangu patikatiyera kuno kuna sadombo amainini vangu vakapinda mukicheni tichitaura tidenza kugadziriswa naadzimai vangu saka ava nekurorwa kwavakaita nekupinda mukicheni kwavakaita ndinoona kuti vamunhu mukuru hapana chakaipa kuti mumaudze zvatafambira hanzvadzi vangu vakati andoya inotorawo masi kuti ainotamba nemumwe mwana kufunga amainini vangu vakapinda mumba vane chinangwa chekurongedza hembe asi zviratidzo zvandakazoona kuti vaiudza amai wavo kuti ainotora vana ndainotora mwana amainini vangu vakabuda nefoni ichirimo foni yakadayirwa nemunyin'ina watsano wangu ndakazoipiwa inini amai chitee vakabvunza kuti kutaura nani kutaura nabai amai chitee vakataura kuti ina handidi zvekujairirwa ndiri munhu mukuru ndionese munhu mukuru tikataura kuti pandasvika panapa tatombobvunza kuti muripo here tikanzi hamupo tikabvunza kuti mungava muchidzoka rini vana vakati havazivi uyezve mwana wakati anotora hasi mwana wekuti ari kuenda kuchikoro tainotora mumwe mwana mudiki kuti atambe nemwana mudiki saka mwana uyu tikamutora chiri chitatu asi sande manheru tizomunga iri manje ambuya vangu pautotanzoona banda nembiya zviri pamusuwo pavo saka nyaya yebanda ndonyaya zvezvichiita kuno
Hai, quando fuga na posição aí. Pafoni ambuyo vakataura kuti ko imbavimbeka namambuya anotora mwana ndisipo amunondoona wose munhu mukuru ndikati pandasvika panapa ndatombobvunza kuti muri kupi takabvunza kuti munodzoka rinye vana vakataura sikuziva ndakataura kune hanzvadzi yangu kuti taurai zvatafambira kuno azodzoka vakataura tandaitora mumwe mwana mudingi anotapati Angati yako yaita takuya kuzochengeta mwana iye kana kuti iwe waitora mwana iye avambo yavakwasi ngaitobva ipa koimba yakapwanyiwa sei imba isati imba tingati yakapwanyiwa simba yakadonedzwa nembodzi imba inene mapango asi zvinoda vanhu vese vachiona kana maseka monyarara toziva nyaya yekuti iri kuenda kupi unofana kutaura zvinochokwadi kuti zvakudziitire zvakanaka chicho ndinoti ndicho chokwadi chaicho zvekuti kana pakaita munhu anenoona kuti mapango acho anga amunyiwa sei kana makabva mumapango ndiye anokwanisa kuve achitaura chokwadi sambudzi edzemira munhu abva ukadzaambudzi bharova amayakosa katsaka kakagara kasingabikirwa kakagara kakatopeyama kudhara adzimai vamwe vachibika neamwene wavo vakati kune hanzvadzi yavo norebvaida ndichirenge kuvabvunza mama tikati havapo vabva vatiitai unopa mari ndakati ndikuenda naye kupi zvanga ndisingatosiva saka ndapinda mumba ndandasina mumaplisto vabva vafoni vabva vataura navangu zvakadauri vachipindura zvakadhuru mama musirenge kuvakada foni vangu vatanga kutuka ndakati mukuru anoti ndikutaura nani ndafoni ndasina kupfungwa kusvike sei kunenge ndandopereka tisapfungwa mupereki aisa magomusoro munhu here anotaura zvanozive zvezvikati ndakati ndisingakunzwa mataura ava nomwemunhu kanzi mimi vakukasira mukuonaro musambe mundipindura musina kugondipindura ndakati ndogona kupindura ndikusendera ndakati inokuchekani nandongoita munhu ngeze mapanga 20 panapo ndichinokuchekani ndakati ndichekei kana nditi mwana wenyu nandichekuchekiwa akabudisa banga resimuindira kuna mberi ndakati inini panapa ndisondoda ndikutoonaro kati ndirikunhira ndikudaro kwanhamai venyu vakura kugeza vana kugutoka asakaenda chikokoro vakatiuka kuti inini munhu anotangana nditoenda ndekanaye vanozvite sei munhu mukuru anotonganiro siyapfungwa kupereti aisa madzo musoro munhu anofunga here asi ndinowirirana nekuti sezvavataura kuti ngarinyararei ndakamhoresana nawo hanzvadzi vangu vakataura zvangada venga izvo zvandinowirirana nazvo asi zvimwe sezvaakutaurwa ndinotoka nazvo singai nezvekuti hanzi ndakazobudisa banga mwana wangu ane ECDA yatoepedza anokwanisa kunge achipindura nyaya ari pano vanhu vese mukaona so vabvunza izvozvo chiwanire chipira vanotaura ndimanzwa musashiudze mwana amira musashiudze mwana maitiro amunhu akati atoedza bhara vangu
amai amsa lo atola Amen. Mana untuk mana apa pun. Anggaran. Zaman tahun naik siapa tu kan tahun naik itu konsum punya agak tu kan ni agak tu dia. Kita pun Omudi. Saya umur tu. saya kan tahu ya Mimi kenapa ini situasi yang ini? Maka aku siamu ni, boleh jadi ini tu dalam benda ni. Ini adalah uji semua. Kalau kita tidak dulu, sironya, dia website, yoga orang. Ini cuma itu nama komputernya ini bukan dua, bukan muslim murah. Ayo ni, kita mana naik pun. Nama mana? Ayo ni kan itu. Nama dasar. Rasid Jabari. Rasid Jabari. Aku tahu soal istilah itu apa. Jika vegan, saya siapa usah. Sudah urus sendiri. Asal. Januari. Rumah. Saya kan tahu. zvikandishora kudziya munotaura iyo noti nokutsika mwana ndokuti kudii ndikati kokuti ndikutsika mwana pane chakaipa chandataura watotsiwa nemumwe murume akari kuti ko pane chakaipa ndichawataura ukaza ini matauro yawandimati ndanyarwa zvangu saka amanheru tapinda ndokandavhara dhoo zvikanzi vharai zvakanaka dhoo ndikati dhoo rakandiita zoita sei kurivhara zvikanzi munotadza nechii kurivhara mazesa murivhara ndikati ko kana ndatadza kurivhara rwemiri sei yamuvhara zvikanzi unditaura zvekumusuri ndamukaviti sei otetetadzepa pachii kudemuno ndizvokunetsana ndogona kurova izveso otetetadza chanechii handiti zvokunetsana nekudemuno ngati yararega vagoripindura sereke vanopindura rafu ini ndichakukwadza mukadzi kana kumuura ndigonomura ndapinda mumba ndikutaura namuno akudairira ari munhu hei ndopinde kuuya kuroorwa dhomba mangarivara hei ndogona kutomukwadza ndomuura nditamedze kumubika kachijera ndakana basa nazvo ndikarira usiku hwese ndichema ndikamuka kusendekati amai mutsai bavimbainda kutira chi ndokubavimbaida kuvhura dhoo ndingopinda mumba ndikaona kuburisa zvinhu zvangu vachikanda basi burisa zvinhu zvenyu muno ndaburisa zvinhu zvangu vandiisa pano pabharani amai bwati zviisei pai mumba ndatora zvinhu zvangu vandaisa pai mumba mako ndapereka mwana wangu pandati ini ndambika sei ndapenda ndasvika dziti rangu zvandaenda ndasvika kurodha mai vati saka zvinhu zveingewo zvirarini haifana kuchengeta zvinhu zvakajaa ndingatisa zvomoroka saka ini nachitokumbira ndatokonerwa kuti ivo vangu vatina ndiswere ndisina kuita sei ndisina kudzoka ndopandakati unodzoka rini ndikuda maiparadza imba here handiparadze nekuti kuenda vaenda kashanu ini ndaitovabatira zvinhu vachienda kuenda kashanu nekutaura chii saka vanokwawo kuti vaende nokutoenda kashanu hai ndaitovabatira zvinhu saka kuvabvunza ini vaibvunza vakunze kuchienda manje ichishanda kwakazaaaaai uramai rudzi rwetu munoruramai njewa saka makaita sevi nanenge vanokurovayana hatikuudziri zvakadaro musapinde ina handinambopinda aiwa kana inini mudzimai kana akuenda hamugoni kumisa here
Chatumira munhu kudzoredza chatumira munhu amaini chatumira munhu yainogasa zvakanaka maitokaisira yanuka kuenda saka makumbira manete naye oraingachitara nyaya yebanda inotinetsa nyaya yebanda waizwakuwana chiporo chiuzambiri yako kanzira tiudze umeuchidzei chiporo chicheko nyaya yemabanda akaita kuchikoro chichikazozika unongaisa mabanda akapona akaashara unobva kuti ndokutogona pagona pagona pabota wamakila ndepalii ini banda ndinakuisa nechikonzero chekuti adzimai vangu waenda banda ndizvezanano iwewe ndoda kupa chidzidzo ndoshandisa chigurumira moyo haiwa unerechi ota unhu wakaipa uda kundinyangadza kusaziva kana ndisaina nemisaina ava ndipapauka ndipapauka nochema ndoti vaone munhu aaa chimupindura ndosaina zvinhu zvatsanangurwa mamba nochema zvinopikiswa kunzana une maraitsi ana maraitsi akutodzirwa mupachera mwana wamudhara akuda kutorwa mupachera wamake hayo pakato kristu iwo kwazvasero chiripooreka ndikudzi vakira nyaya yemabanda vakira nyaya yemabanda iyi kune vafanira vefurwa kuisa mabanda zvocho vafanira vakagwaisa mabanda emunhu akava saka ndizoti mushonga wakabva kwaureka pane banda ndinotokana napo handisiri ndikoza munotokurwa asigneshya yakudanayo ndinotokurwa mombe andifumira nyangori hama yangu kutopisa chikecho nyaya yemabanda makaisiya ndoti vanhu adzidze kwawabva kwauri hama yangu iwe hama yangu niisire mombe nembudzi banda is very bad uda kuuraya munhu ari mupenyu niisire mombe nembudzi hama yangu nadziwe mombe nembudzi vaisei mbudzi mbiri budai vanhu budai padzi bed seat unokama kundadzika kaika kudaro wandesina vanondoita una ndinamwari makuta une raiti rekutuka mbuya matukira wakati kuvayanika mbuya ndina kuvatuka nashamari yako mombe zvekuti mukuri vangu mune rekodhi yekuti zvonizvo mune meseji yakasona dzimai vangu vachitaura kuti vane rekodhi yangu ambuya zvokuti vanogona kukwanisa muipuleya rekodhi yatinongoti yakasvikwa unaera iwe unaera asi ndokwanisa kuratidza meseji yacho toona kuti rekodhi yacho naitoona kuti zvingava zvichifamba sei waona umwe ana ndakagara zvangu pasi panguva wewe unaenda kafaiti kuenda kakaita mbi yangu zikatagadzisa nenyaya anoti handina baba vangu vakuchira atete handina nomiro nyaya dzangu dzangopedza tega ukaenda kuvatete vangu akavatuka akati handitaure nemi ndoka atete vake dzinzi
Ndikamuudza kuti atete vangu vasare wani vanorwara avo nechavanokwanisa kuita taura saka togadziriswa nani unoonanga wana wakuranga nengomo 8 years wararama zvakadii munyaya idzi ungati kugara kwese unomuchazi ndomagarira kuvana kuita vana vakawanda unoti zvichapera unotarisira unotarisire zvakanaka semunhu ari mubabani iwo adzimai vakuvandisirira mechitori amaiwo wane rekodhi ko unhu wakunochinja mukadzi wakautazi nyaya yabvisi nyaya iko kana adzimai vangu wabvume kutsurwa enda wabvume kuoneswa hai tinobvuma kana mukadzioneswa kana iko zvino tinotenda hapanikana one job not even one thing iyo pazvizivizivizi hapana kozokuti chakati amai handina sonzwa kuti mandakakutenga endakufamara baleta amai munodei tautaushaje munodeyanga ndotonzwawo kwamuri handifamba ndoda mombe nokutya mukwasha ndotomutoti kana kufamba kana vamwe pedu kana kubuda usikana vana vangu togara vega handishati kutya nemashoko yange mukwasha nyaya idzi handingakwanise kuti ndingava ndichibhadhara nenyaya yekuti nini handina mhosva kana kuti mombe kubhadhara mhosva dzandisingazivi isinei mombe nembudzi kama Minister of 16 to pay. Kugara muZimbabwe munyika yaMunangagwa uyezve naBushu. Ndinazovaziva zvangu Mwanamkombo anababa walete utubu iwewe ndokunoda kudzibhadhare mufana muzukuru zvakuona amuna kugava kuti mwana rovaishamu zvinoita sekurwadza toenda kuroora zvakuona yakutaura nyika yapava yaunoona yakagadzirwa iwewe chete
enda kutoedza kuti ende munabvisa asi zvikutoita sekutora I'm sorry, Sean. I'm sorry, Mama. I'm sorry, Sean. Ndangomvunza mvunzo mwana wangu uyobanda andibvunza mvunzo kuti banda ikazoita sei kuti andida kuziva kubva kwamunhu wakuweka saka panochena here kuti wabvisa mombe panyaya yekufa because banda inouraya kana ndazwa kusava kuti banda zvimwe zvakamboisa mabanda wakaita sei wakafa saka pacheneswa ine mombe idzodzo panoda kunge ndibata zvavo nokuti mwana wangu chakamira so izvo ini zvinongochenja mombe nembudzi ochivaje zvachaita chitakuruza kuti mungakusenja chinyaya vatachanja mari mombe yamai avo mombe nembudzi ndozvo tinovapa izvozvo isisa kutomirira kuti next movie yakutikuzisa zvachiita tikuzise aso ngenda ndivozi mombe munhu mombe munhu akakosha kudarika mombe saka munoda mamune pfungwa pfungwa dzakanyaka amunati amai avo mabusha no zvisara kutotonga ndosaka aiwa vanopenga vari raiti vakarema vese vana vanhu kana atadza munhu unongorwasha muyani ya isitakwasha muyani okay ndatenda chanabesa vaita zvakanaka pa16 pamwe tatiedzwa 16 akasauya secretary vamaita judgment yake akasauya 16 iwe uchatitsvaka zvandozi zvakanaka vaita basa tichafunga dzimwe kumba nezvinokugaza funga musoro pebanda iwo pamberi banda zvoita sei sumuka Then